vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages ekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. So mukoma vedu vaya vekuti vane kenza mudumbu, mari yekuti vange vachikwanisa kuenda kumba yanga isati yakwana. So nhasi ndavaitira e-wallet 1.38 kana kuri kunzi kunenge kuino vanenge vachida kuvabatsira so that vange vachikwanisa kuenda kumba. You can try to do that kana kuti ndokupai phone numbers avo directly and then mubva matongotaura navo vakwanise kuwanawo mari yekuti vange vachienda kumusha. Chikumbiro I am asking you uye zvekare vanzvadzi vaivai avo vainge vachiti vane mwana wavo ari kuuniversity, please dzokororai zvekare kundinyorera paWhatsApp mungoti hai. Uye zvekare nemiwo vanzvadzi avo vainge vakati vanoda kutambanudza ruoko vachida kupawo mafood parcels kwaari mwanakomana iyeye, please I beg you kuti munge muchiti muchindinyorera zvekare because mamessages acho akati wandei saka I lost your chat as well. Saka ndikukumbirawo kuti munge muchidzoka zvekare mubva mati hai. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukomana, zita rangu ndinoitwa Tari, not a real name. Ndinewo confession yangu yandiinayo. Iyi nyaya yekuti unongoroorwa nemurume uyo anenge agara aine mari dzake inonetsa. So mukomana kana mukaverengawo nyaya yangu kana ichiita, please ndipostereiwo. Ndine uyo ndainge ndichiri muform 4 ndokubva ndatanga kudanana neuyo akazova murume wangu. So ndakasangana naye ndichibva kuchikoro, ndainge nditori nomwe mukomana wangu uyo wandainge ndichidanana naye. Inini nemukomana wangu tainge tichidzidza tose in the same class. Ainge atoriwo wanga, ainge asitomborina kana mari, aitoti kana ukamuti ndiri kukumbira kuti ungochinditengera free seat, waizoritengerwa free seat iroro after how many weeks hameno. Saka ndakazoti ndapikwa up nemurume uyo ainge aine motikari. That was the first time ever to get into a car yemurume uyo anenge achikudza kuti anokuda. And I can say kuti when this man told me kuti ainge achindida ndichizonomubvuma, I can say kuti life was wonderful. Pasina kana time mukoma, I then fell pregnant for him. Ndokubva ndazotizira paya. Unaona kana ukametiswa nemurume anenge aine mari dzake, vabereki havatombopopoti. Vabereki pavakangozviziva kuti munhu wacho ainge andimitisa ainge aine mari dzake, vakatotikurudzira vose baba naamai kuti ndinge ndichinomutizira. So vatete vangu vakabva vazouya vachibva kumusha, vakabva vauya kuHarare, ndokubva vazonditora vakabva vazoenda neni kumurume vakanondisiya kuya. So mukoma mushure mekunge murume uyu azonobvisa tsvakirai kuno nei zuva remarooro, it was on that day vatete vangu pavakazondibvunza kuti ko iye murume wako anomboita basa rei. This was on the day remarooro because aida kuroora zvezvekuti aida kutika off everything from the list, ainge achida kupedza zvose in one day. Saka vana baba vakaramba vakabva vati it's like ari kuita sekunge ari kuda kutenga munhu sei. Iniwo ndikabva ndanyepa pandakazobvunzwa because ndakabva ndazodanwa navatete uye zvekare ndikabva ndazotanga kubvunzwa nababa nehama vachindibvunza kuti ko iye murume wako uyu tanzwa vachiti vari kuda kuti vange vachizama kusiya vapedza kunyora izvo zvinhu zvose zvatakarequesta palist, makambozvinzwa kupi, anoita basa rei? Mukoma brain dzangu dzakabva dzamhanya. He had once introduced me to this other guy uyo ainge ari sort of like a best friend yake but not best zvokuti at all the times vanenge vari vose. Saka ndakabva ndangonyepa paya, ndikabva ndati iye ainge achiita zvekuhodha fuel kuSouth Africa in bulk. Kana ahoda fuel iyoyo kuSouth Africa in bulk then over azoisupplier here in Zim, but I had not even any single idea kuti mari dzake dzainge dzichibvepi. All that I knew was that ainge ari munhu uya wekuti ainge aine mari dzake. Takabva tagara tose asi kuchata akatoramba zvachose. Zvinova zviri zvinhu zvokuti zvakatondishamisawo inini because even my friends angu vaitotarisira kuti I was going to have a very big wedding sezvo munhu uyu ainge aine mari dzake. But mukuzonotaura mukomana achi ndakatoona munhu ava kutoti we are going to a honeymoon. Ndikabva ndati honeymoon for the white tisina kuchata. Ndokubva ati aiwa zvemuchato ini handidi kuti tinge tichizochata. Even court wedding akairamba. So takatosvika, iye akazosvika pakufa pasina muchato. I
found out kuti ainge atori nemuchato kare in the spiritual world, ainge akachatiswa nechikwambo icho chaimuchengetedza. This was after azoreurura murume wangu aiva nedzimwe movement idzo dzandainge ndisingatombonzwisisi dzainge dzisinganzwisisiki kuti how exactly was he making his money. Kunyangwe mumba waiti of course uri kuwana zvose, waisvika pakuripanga bonde iri, asi iye aiti kana akarara paya waiti kana ukagaruka wapepuka zvaiwanzokuitika kuma 2 am exactly 2 am ndo pazvaiitika. Waiti kana wamuka kudaro waibva watomuona achiita sekunge ari kuita bonde. Ndakambosvika pakuda kumuramba mukomanashi, asi hama dzakazviramba kuti ndinge ndichiramba murume ainge aine mari yainge yakawanda kudaro. Saka ndaiti ndikada kucomplaina, hama dzangu dzaiti zviri nani kuchema bonde asi uchichengetwa. Ende mukoma, whatever that I tried to do, hama dzangu dzaingoramba dzichingoti iwe uri kucomplaina, zviri nani kuti iwewe unge uchichengetwa uye zvekare nehama dzako dzinge dzichigara zvakanaka. Mukomanashi, ndakashingirira kugarira mumarriage ndichigarira nekuda kwemari idzo dzaainge achindipa uye zvekare nemari dzaainge achipa hama dzangu. Then a few months murume asati afa, ndakabva ndaona kuti ainge ava kungogara ari mumamood. Then there was a night when he came home, akauya kumba apo akadhakwa, so akangoburuka motikari akabva akanganwa kudzima motikari, so the engine was still running. Ndikabva ndati ko baba ava vanogokanganwa kudzima motikari yavo vangopinda mumba vachiratidza kuti vari kumhanya, ko what is going on. Uye zvekare semunhu ainge achisuspekta kuti murume wake ainge achimuhurira, ndakabva ndazviudza kuti zvainge zviri nani kuti ndinge ndichimbonoona kuti mumotikari mainge musina here zvainge zvirimo. Then ndakabva ndabuda panze paya kuti ndinge ndichidzima motikari. So ndakati ndadzima motikari kudaro, ndikabva ndazoita mistake kwava kuvhura boot. So it was an automatic boot rekuti kana ukaridzvanya button racho then it will open up automatically. Mupfungwa dzangu boot rakati ravhurika kudaro, ndikabva ndati let me check, maybe munenge muine ma-used condoms. Ndikati ndimwari, maybe vari kuda kundirakidza kuti munhu uyu ari kundichita. Ndakabva ndazoenda kuya zvino mukomanashi zvandakaona cheating hayo ingadai iri nani. Ndakaona munhu uyo ainge ari muboot, but munhu uyo ainge achirakidzika kuti ainge achiri mupenyu hake. Ndakati ndichida kunonyatsokunoswedera padhuze nemotikari kuti ndige ndichiona kuti munhu uyu ainge ambori ani, why is it ainge akasungwa akakandwa mubhuti kudaro. Mukomanashi murume wangu akabva abuda mumba achimhanya achipopota, akapopota zvisingaiti mukoma, akabva atondisikiza nembama paya ndokubva avhara bhuti kwava kubvuta makii emotikari yake ndokubva atobuda akaenda. Ndakasara ndiri very confused as to what had happened. Mupfungwa dzangu ndainge ndava kungoti zvimwe kuda baba ava zvaitika ndezvekuti vanga vaine girlfriend kana kuti chismall house chavo, then variko kusmall house ikoko maybe vazovhiringana nechimwe chikomba chesmall house, maybe ndicho icho chavazoisa mubhuti. Ndikabva ndapinda mumba ndikazama kurara, hope dzingabata. Ndainge ndichingoti pano nepapo ndodongorera kugate ndichida kuona kuti murume asati adzoka here. A few hours later akabva azodzoka. Mukomanashi ndakabva ndanyatsokucherechedza because ndakatoenda kukitchen ndichimirira kuti ndinge ndichizomukinurira. Akati apaka motikari paya ndokubva azopinda mumba. Ndakati ndichinomutarisa ndikabva ndaona kuti ainge achibvunda, akabva akumbira mvura achibvunda kudaro mukoma achida mvura yekunwa, but ndakati ndamuisira mvura yekunwa muwater glass. Ndakamutarisa akabva atadza kana kusimudza water glass riya nekubvunda kwaainge achiita, ndokubva azongosiyana nazvo. Akabva afamba akabva azoenda pakitchen sink akatoita zvokunonwira straight from the sink. Akabva ati ndinge ndichimutsa mwana wedu last born. Ndainge ndava kutya mukoma, ndokubva ndafamba paya because akanditi iwe fambisa nevoice rainge rakazara nehukasha. Ndakabva ndafamba ndichienda kuspare bedroom kwemwana. Tainge tiine last born yedu at that time ainge ari kuma 6 years. Ndokubva ndanomutsa mwana iwe, apa mwana ainge akabatwa nedzimwe hope. Pandakadzoka mukoma ndikabva ndazoona kuti murume ainge agere zvake mudining room. So ndakati ndichinotarisa ndikabva ndaona kuti on top of the table painge paine mazai
6 nefresh milk necooking oil. Akabva ati ndinge ndichinotora dish. Ndakabva ndadzokera ndikabva ndaenda kutoilet ndikabva ndanotora rimwe plastic dish redu rainge risina kunyanyisa kukurisa ndikabva ndadzoka naro. Ndakati ndadzoka naro ndikabva ndamugamuchidza akabva azorisa pasi. Ndakati ndaita saizvozvo akabva azoudza mwana kuti ange achitora mazai. Kana atora mazai aya aimapwanyira mudish one by one. Mushure mekunge mwana apedza kupwanyira mazai ose ari 6 kudaro mudish, ndokubva iye murume azoti mwana ange achizosanganisa mazai aya nefresh milk iyaiya. So mwana akabva atanga kukanyanisana zvinhu zviya kusvika zvazosangana. Then mwana akati apedza kudaro akabva ati kumwana ange achizomugezesa. So mwana akabva azogezesa baba vake first kumeso, then maoko, then akabva azopedzisira nemakumbo. Mushure mekunge azogezesa baba vake kumakumbo uku akabva azonzi ange achisimudza dishi riya. Mwana akabva atanga kufamba nenhendeshure kusvika tabuda panze. Takati tabuda panze, then iye akabva azotora dish akabva ati kumwana manje ainge ava kudeketerera achiti mhovhu aiwa zvose zvakanganisika nemhaka dzose idzo dzaparwa. Ndinokuvimbisai mhovhu kuti dzicharipwa nekufamba kwenguva. Ndokubva apfugama paya. Akati apfugama kudaro akabva atanga kuomberera. Akabva azodira mafuta aya awo mudishi riya. Ndokubva atanga kumwaya motikari yake achitukirira nameno kuti mweya wacho iwoyo waainge achituka wainge uri mweya wani, mweya upi waainge achidzinga. Komana chimangwana acho makuseni ndakati ndamuka paya ndichinotarira motikari ndakabva ndaona kuti motikari iyi yainge iri clean as if patakazorara murume akabva azoenda akabva azonosuka motikari. But ndakati ndichifamba ndichitenderera ndichitarisa motikari ndakabva ndazoona kuti kubhuti uku kwairakidza kuti pabhodhi painge pakasarira turopa. But ndakabva ndazoona kuti pabhodhi remotikari painge pakasarira turopa. A month later akabva azoti ainge abata rimwe zicontract zeproject ndokubva azoya kumba nemari. Mari iyi yainge yakawanda mukomanashi. Rume akabva azotenga imba iko kuno kwatiri kugara. But takati tava kugara kuno murume ndokubva atanga kupenga. Murume wangu mukoma achizonosvika pakunofa ainge openga. So aingomuka usiku achiridza mere achingoti ndakauraya kani, ndakauraya munhu, kuinga kwani ndabvuma kani. Dzimwe nguva aizoti kana ndati kochiko chiri kuitika nhai dhiya, ndipo paaibva azovhunduka obva atanga kuseka achiti kutamba hangu ndanga ndichida kungokuvhundutsira apa. Dzimwe nguva munenge makatorara then munhu obva atanga kuchema achiti ndini ndakauraya kani, ndini ndakamuuraya, ko inga kwani zvandakumbira ruregerero. But murume mukuru aizoshinga kukuudza kuti majokes akaita sei ainge achiita, vamwe vose vakarara. Dzimwe nguva mukoma zvaainge oita zvainge zvichityisa aibva aenda obva anozvivharira mubath zvekuti vana vaisvika pakuchema vachiridza mhere vachinzwa izvo zvainge zvichiitwa nababa vavo, because murume ainge achiita kurova madziro emubathroom imomo nezvibhakera achiridza mhere. Then aizoti kana apedza kurova madziro nezvibhakera zvake aibva azotanga kukumbira ruregerero. Then one day mukoma murume akabva azotipa mari. Akati atipa mari kudaro inini nevana akabva ati toda kuti muke muchienda kuEastgate. Ndokubva tabvuma paya. We then went mukoma. Patakazodzoka kumba I found out that murume ainge azvisungirira akasiya anyora tsamba, but akangonditi ndakashandiswa nemumwe murume uyu wekumarondera, uye munhu ainge ari mubhutu remotikari hanzi ainge akahaiwa nemurume iye wekumarondera kuti vange vachizomuchekeresa. Nyaya yacho vehukama pandakazovaudza mushure mekunge murume ashayika, then tava kuita dare remhuri, ndopandakabva ndazotaura zvose izvo zvainge zvichiitwa nemurume. Saka hama dzangu uye zvekare nehama dzemurume vakabva vati nyaya iyi it was very sensitive kuti inge ichizonyanya kuramba ichingotaurwa nezvayo. Saka vakabva vazoita their own agreement even though ndainge ndisina kubvumirana nazvo, because ndainge ndichida kuti
nyaya idzi dzinge dzichifambirwa at least vanhu sezvo vainge vachiri vakaungana painge paina vamwe vana tete vainge vari kumhuri kwemakungwa vainge vakazouya kuzochemawo murume wangu. Saka vasati vadzoka ndainge ndichida kuti nyaya idzi dzinge dzichizogadziriswa, but veukama vakabva vati nyaya iyi it was too sensitive, yainge ichifanira kuti inge ichizonyararwa isataurwa nezvayo. Asi wandinotyira mukoma mwana wangu ndinotya, nekuti ipapo usiku hwacho pazvakaitika, kana kuri kunzi murume wangu akaponda munhu zvechokwadi, mwana wangu uyu ndiye akagezesa baba vake after vabva mukuponda munhu. Saka ndinotya kuti zvimwe kuda mwana wangu achatevererwa nemweya wacho iwoyo. Ndinodawo kuti vedare renyu vange vachindibatsira. Izvi zvakaitwa nemurume wangu yainge iri ritual yei? Kasi pane mhiko here idzo dzaainge achiita kuti mushure mekunge aponda munhu obva azozvigeza nemazai anenge akazanganiswa nefresh milk, but asingazvigeze iye ega achishandisa mwana wedu? So ndiyo confession yangu. Kana mukazondipostera nyaya yangu please ndizivise ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Vari kubvunza ivo kuti ndoita sei neinformation iyo yandiinayo, nekuti veukama ivo vanoti nyaya iyi haifanira kuti inge ichitaurwa nezvayo. Strange things indeed they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. So inini kubva zvandainge ndakauya kuSouth Africa, basa rangu rainge ringori iroro rekuita zvekutengesa muviri wangu. So ndakabva ndazosangana neumwe murume uyu akabva azondiudza kuti iye ainge achibva kuGhana, but akaroora mukadzi wemuno muSouth Africa. Akabva andeti iye ainge aine chikwambo chake chaainge ainacho, akatonditi ndakusarudza iwewe nekuti ndinozviziva kuti vasikana munoita zvekutengesa miviri yenyu, mari munenge muchida, unokwanisa kuzviita here? Saka ndakabva ndabvuma asati andiudza, because ipapo tirere kuhotel ndakamubvunza kuti ainge achida kuti ndinge ndichizoita sei. Akabva andeti it is too early to tell. I cannot tell you now, but with time I am going to tell you everything that I want you to do for me. Ndokubva ndangobvuma paya ndisingazivi kuti what is it exactly that I was supposed to do. So mushure mekunge ndabvuma kudaro mukoma, murume uyu ndopa akabva achizouya kwandiri akabva anditi baby, nyaya iripo ndeyekuti inini ndine chinhu changu icho chandinoda kuti chinge chizopota chichiuya kuzoyamwa mazamu ako. So akabva azondivimbisa kuti as long as chinhu ichi chichiuya kuzondiyamwa mazamu angu anenge achindipa mari. Ane mari iyo yaanondipa each and every month, yaanondipa yekuti ndinongoyamwiwa mazamu angu. Dzimwe nguva mukoma ndinokwanisa kungoti ndakagara so ndototanga kutonzwa kutoti minyatso yangu iyi inoita kakuvavirira. Kana ndikatotarisa kudai ndinotoona movement zvichiratidza kutoti panenge paine chinhu chinenge chichindiyamwa. Ende ndatova ne4 months kubva zvandakatanga kuzviita zvinhu izvi. Zamu rangu rekuleft rinotongobuda mukaka. Ive dare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi ndo zvandiri kuita izvi nekuda kwenhamo. Hanzi inhamo iri kukonzeresa kuti ndinge ndichizviita. Ngatitaurei navo mucomment section.